Saka isusu sechechi iko zvino sechechi isusu kana kuti sababa namai tiri kutobatsira vanhu vane maissues ecovid tichivanamatira zvinotodiwo pamwe because tinogona kunongedzera covid bedzi because wakaipa anogona kushandisa nzira yokuti covid iyo isisiri covid and anogona kukupa masymptoms ecovid iyo isiri covid zvambotaura namama zvichinzi pakatanga hiv handitika pakatanga hiv yaityisa zvikuti munhu wese aidedera ende maizviziva imimi kwaifiwa munhu aingotonzi akanzi wabatwa aitodzoka achichema ichizoti hapana kwandiri kuenda but iko zvinozvi munhu iye anotorarama kudarika mumwe munhu imi mukatonzi mabatwa nemusoro munotofa iye munhu ane hiv achienda handitika saka isusu tinonzwisa kuti same spirit iyoyo ndo same spirit yangouya mucorona handiti ende inongopa vanhu fiye matangiro akaita hiv ndo matangiro angoita corona munhu wese anopanika munhu wese anovhunduka but isusu totenda kuti kana tichitenda kuti simba raMwari rinoporesa necovid iyo anotinamatira anopora ende anowana testimony saka isu sechechi tichiri kungonamatira atifonera kana kuti atsvaga help kwatiri ndiye atinofonera zvanambotaura nchiti Jesu zvaangaziva kuti padziva reBethsaida ndo panogara varwere akazobvire akadi kungoramba akaripo sei vanhu vanhasi vachiti vanotadza nei kuenda kuzvipatara vanotadza nei kuenda kumahospital kwakazara Jesu akafamba akatonzwanzi padziva reBethsaida panozara vanhu vanenge vachiuya vachida kuporeswa akadi kungogarirapo akadi kungoasaina one disciple kuti iwe Peter chisara panapa but akati varume endai munorova basa amugari pachipatara saka ubenzi hwemunhu kuti vanotadza nei kuenda kunonamatira vari kuchipatara tinotombokuenda kuchipatara tichitononamatirawo variko but kwete kunogara kuchipatara haiziriyo nyaya Jesu haana kugara padziva reBethsaida haana kugara akaporesa munhu ende panenge paine vanhu hope but takanzwa testimony yemurume 1 akadi kuporesa vanga varipo because murume aitaura achiti ndinodhangirwa nevamwe zvinoti panenge pakazara anga aine makore ari papool zvinoti panenge pakazara but takanzwa testimony 1 koyevamwe pamwe akatongoporesa yaibva atorova pasi akati varume sarai muchizotsvaga kuti vanobatsira vari kupi saka sei vanhu vanhasi vachiita kunge vanofosa vanhu vaMwari kuti vaite zvinhu zvisina kumbobvira zvaitwa isusu tikutera zvaJesu tikutera matsimba aJesu saka sei vanhu vachida kuzofosa zvinhu zvisina kumbobvira zvaitwa kuti itai chakati matadza nei kuenda kumochari matadza nei kuenda kwakati matadza nei Jesu akaenda kumochari akatodenzwawo nehanzvadzi dzaLazaro ndo kwaakaenda saka namusina kuti denza muda kuti ngoiri kana tavhura dhoo pachituna tinoti tivhurire dhoo paDoves toda kumudza zvituna zvese zviri muno kana mhuri yacho yabvumirana mugoza zvinzi mhuri yemunhu wenyafa tidenzei kana matidenza muona zvaramba toti zvaramba Mwari azvikona handiti isu ndo zvatinotenda saka ameno kana tinotenda kuti vanhu vari kubatsirikana pamibvunzo yatabvunza yakabvunzwawo nevamwe vachibvunza amai pane zvimwe here zvamungade kuwedzera pane zvachitaurwa nababa kana kuti kana paine munhuwo anoda kubatsirwa asingakuzivei atanga kusangana nemi zuva ranhasi Prophetess Boltcutter ndezvipi zvamunobatsira vanhu nazvo mukati muupenyu vanenge vaine matambudziko akasiyana siyana isusu tinobatsira vanhu vane corona yavo tiri kutongobatsira matestimonies akatowanda tine vanhu vekuti vari kutofona ichotaura kuti mwana wangu abatwa corona ari kuhospital totovaudza kuti itai chakati vamwe ikotaura kuti munhu ari kutorwara ari mumba abatwa corona handitika totomuudza zvekuita ari kwaari ikoko otozotaura kuti ndazongoteswa futi nakozonzi ndatoita negative handitika tinawo matestimony akadaro handitika isusu hatingobatsire kucorona chete kana kuti kuzvirwere chete tinotobatsira zvinhu zvakasiyana siyana handitika matambudziko emudzimba vari kushungurudzika mukati memamarriages varume vange nhengo dzisingashande vane maweak erections vaivaya tinotovabatsira zvakare kuti mukati medzimba mugone kuita moto zvichida murume anenge ambofungawo kuti rega ndimboshereketa ndibude kunzoko but mukubuda kwaanoita kunze haazivo kuti kubuda kwandaita handitika ana marwei vanobva vatoteyawo pamwe imari inenge ichibuda pamwe rudo rwaapiwa handiti anobva atoti aiwa rega ndibva ngatogadzira munhu kuti asasashande kupi kumba kwake saka vanhu vakadaro tinotosunungura vanenge vakasungwa tinovasunungura kuti vakwanise kushanda zvakare pabonde handitika koita vanhu vekuti vanenge vachihurirwawo mukati medzimba dzavo nevarume vari kuda kutsigisa varume vavo tinotobatsira zvakare handitika vanhu vakadaro vanhu vane mabhizinesi avo asiri kufamba mune zvakanaka tinobatsira zvakare vari kuda mbereko vari kutsvaga kuti tapinda muwanano nguva yakareba asi hachisi kukwanisa kuita mbereko tinovabatsira zvakare vari kwavari ikoko handitika
kunyange vari kutsvaga mabasa tinobatsira zvakare. Vamwe vanogona vachitorota madreams ekuti vanenge vachiitwa vakadzi kana varume kuhope, vanorota madreams enyoka, vanorota hope dzinotyisa dzakasiyana siyana. Vamwe vanongoenda kumadoctors but vachinzi hapana chirwere chiripo, but munhu achitorwara kunze kana iri bhodhi iri kutozvimba, vamwe vanongonzwa kuvaviwa kana kutongofambwa mabhodhis avo, tinongovabatsira zvakare. Baba munoda kuwedzera here? Ndabvunza amai kuti ndezvipi zvinhu zvamunobetsera nazvo vanhu vane matambudziko akasiyana siyana mukati menyika yeZimbabwe nekunze, vanenge vaine zvichemo zvavanenge vainazvo kana zvinovadzimba mukati memiviri yavo. Ndofunga mama vadayira handitika varega iningowedzera chinhu ichi. Isusu tinotenda kuti Mwari wedu anoita zviri kudiwa nemunhu handitika. Ende chinhu chatinotenda ndechekuti hakuna chisingagonekwi naMwari. Whether munhu ane 40 years ane 50 years asina kumbobvira akawanikwa, isusu tinotenda kuti Mwari ane nyasha dzaanokwanisa kuita kuupenyu hwemunhu. Ende kutena upenyu hwemunhu, munhu achinongedzwa mumhuri achinzi irombe, munhu achinongedzwa mumhuri achinzi itsotsi. Kune vanhu vari kunongedzwa vachitukwa ipfambi ichi, but asiri pfambi, ari wakaipa, akachinja madestiny evanhu ivavo handitika. Isusu tinotenda kuti kune simba rokuti tikakuputsira hari, Mwari wokudenga anokusunungura handitika. Tikakubrekera hari, mweya iyoyo yekuti munhu anonongedzerwa kunzi ipfambi, hanzvadzi yako inenge ichizikamwa ichinzi anongogara ari kujeri achiba. Tinobatsira vanhu vane maissues akadaro ekuti vakaroyiwa, vamwe havachatobvi kumabhawa, ari kuzika monzi akatambira mari akawana mari inonopera yese kubhawa odzodzoka pamba akupisatisa achiti handidi kumwa doro, ndoda kuva munhu right asisina mari. Tine vanhu vakadaro ekuti tinotobatsira vanhu vane maissues akadaro. Mumwe munhu anenge achitoda kusevha but anozongoerekana atozoburisa mari yacho. Tinobatsira maissues akadaro evanhu vakagadzirwa, vanhu vari kunetswa nemweya zvikwambo mudzimba, vamwe vari kutadza kurara vachinzwa noku vachinzwe chii handitika. Tinobatsira vanhu vane maissues akadaro. Saka isitotenda kuti Mwari wedu ane simba risati rakamboonekwa rokuti vanhu vasunungurwe. Hatiti tinobatsira izvi bedzi, but tinotenda kuti tine zvizhinji zvatinobatsira. Kune vanhu vakadaro vari kunze vari kunzwa chirongwa chinechi tiri pano paSlyMedia, vanenge vachida kubatsirwa vanokubatai sei, uye muri pamasocial media platforms here? Pamasocial media platforms tinapo handitika. Mukatarisa pane page rinonzi Prophetess Boltcutter handitika, riripo zvakare page rinonzi Prophetess Boltcutter. Pane rimwe page zvakare rababa rakanyorwa kunzi Apostle Dunamis 1 handitika. Maplatforms atinowanika tiri yayo, vanoda kuziva pamusoro pedu vanoenda ipapo. Tine zvakare mafone number atinoshandisa pakubatsira handitika. Ndofunga mafone number tine 2 mafone number +263 779 2711 23 kana kuti +263 771 921 976. Saka mafone numbers yayo ekuti munogona kufona kana kutumira message paWhatsApp, tokurukura tobatsirana tiri ipapo. Baba, mashoko ekupedzisira, muChristian world, mufraternity, kune vamwe vanonanga vamwe vanhu vaMwari, mashoko enyu edzidziso ekuti tive neunity mukunamata ndeyekuti kudii? Ndopepe pandanichitaura ndichiti isusu tinotenda. Ndofunga chinhu chandinonzwisisa kubva kumashure kwesoko, rega nditaure zvidika nditika. Chinhu chandinonzwisisa ndechekuti kana tikaona ava vachiita zvakaipa nditi, kana kuti zvisiri kutiitira nematendero edu, chinhu chandingoda kukurudzira vanhu ndechekuti ngatisadzidzire kutukana kana kuti kutuka, because iko zvinozvi tato nemachechi atakutoziva kuti ukaona kana kuti ndepapi kana kuti mukombi, ukaona kuti munhu anongokuti uri gava, unotoziva chechi yake asati akudza zita rechechi handitika. Saka handifungidzire kuti umwari zvekuti miromo yemwana mudiki kana kuti ane 5 years anogona kutuka munhu ane 60 years kuti uri gava, uri mbavha, hauna chawina kamwana. Izvozvo whether tinonamata kana kuti hatinamati, but tiri munyika yokunamata muchitendero, ndotenda kuti hazvina umwari kuti tinoticha mwana wedu whether ari kunzi musatanist kana kuti zviri kunzi Apostle Dunamis naProphetess Boltcutter imbavha handiti. Handifungi kuti zvingatenderwa kamwana kadiki kuti katuke kuti muri makava muri chi. Saka taane machechi ari kutongodzidzisa vanhu kutuka vanhu, taane vanhu vaMwari vanongodzidzisa vanhu kutuka, wokutoti hamutsvagi, munotongoziva kuti mukaona munhu ataura izvi ziyai kuti baba vake ndinhingi.
zvasiyana nekuziva kuti taiziva kuti ukaona munhu akatengesa ari kutengesa maswiti akabata kabhasiketi obva uziva kuti mwana wekwababa guti. Vamazuva ano toziva nekutuka, ukangonzwa atokutuka obva uziva kuti uyu mwana wekuchechi kwaningi, uyu mwana hazvina basa kuti chii. Saka whether tine umwari kana kuti tisu taona kuti tisu vatsvene, handifungidzire kuti tinotuka vabereki, tinotuka hama dzedu kuti tiradze. Saka chinhu chinonzi kubatana muumwari ndo chisisimo. Ende chimwe chinhu chandoda kukurudzira tini isusu pane issue yemavhaccine, handitika chinhu chatoda ngokurudzira sezvo mamuchibvunza nhau yecovid, handiti chinhu chatoda ngokurudzira isusu sababa namai, isusu kana kuti isusu zvatinotenda kana kuti inini ndotenda kuti whether vanhu vari kuti chii, kana isusu tichitenda kuti tinotora hatipo pakukuudzai kuti rikauya musatore because hatina chatinoziva, handitika. Saka please ndofunga kuna vanhu vaibvunzawo vachiti muda kuti tiite sei, tinogozodaiso here isusu kana tikangodhisaida kuti handei tinobayiwa pari kubayiwa vanhu, tinongonobayiwa. Zvakakunakirai itai zvakakunakirai, because tikakuudzai kuti musazvibaye mangwana mukarwara munodzoka kwatiri, tikakuudzai kuti zvibayei mangwana. Saka ichoisi yemunhu, isarudzo yemunhu. Isusu sechechi kana kuti isusuwo sababa namai hatipo pakuti zviri dhenja zviri chi, isarudzo yemunhu. Whether munhu wamuudza kuti pane dhenja anongonokutsikira mangwana, handiti kana ukamuudza kuti hapana dhenja anongo. Saka ichoisi yemunhu. Saka ndofunga chandinongokurudzirawo ndechekuti mamen of God kana kuti vanhu vamwari vanhu vamwari vose, chikuru ngatibatane. Whether munhu atadza, munhu anogona kutadza, munhu wenyama anogona kutadza, handiti chatakatakura ndechamwari, but handifungi kuti zvakanaka kutukana kana kuudzana kuti nhingi chakati kureba yakazodai, hazvipo. Kana Jesu paanoudza Peter kuti ibva shure kwangu Satani, handifungi kuti akazomutendeukira akamuti hei une mazitsapfu, hei wakareba, hei une maziteya, hei wakazodai, hazvisisina umwari. But iko zvinozvi taakutoziva kuti unogona kungototukwa whether uri hazvina basa, handitika. Whether hatina mati kana tonamata, chechi ngaidzise vanhu tsika dzedu, vanhu vamwari. Whether tine zvivi kana kuti hatina, zviri nani kungodzosera vanhu patsika dzedu. Hatituki vanhu vakuru, hatitauri zvakaipa kuvanhu vakuru. Whether akutadzira, imi munotoziva kuti kumusha kwenyu nhingi anonzi muroyi, but hapana pamunonoka dho moti amai munoroya, munotoswera matosungwa. Kana kuti motora demo moti da kumuuraya. Ngapashande zvinhu zvemweya, kana yakakurwisai pamweya ngazvishande pamweya. Iwo zvawaziva kuti nhingi musatanist, ko wadi kungonamata iwo ndiona mwari wacho, wadi kungonamata dhimoni racho raonekwa nethe whole world kuti chokwadi Prophetess Boltcutter vamanifesta pakati pakabhana, vanamatirwa naapostoli chakati, dhimoni rikabuda. Totenda mwari, noti kutuka, noti kutaura zvemateya, noti kutaura zvekureba, no. Saka ndofunga chechi ipapo dai yangodzokera pakutanga, whether pane zviri kuitika, but dai yadzokerawo pakutanga. Whether waona pari wrong, dai yadzokera pakutanga, because hakuna munhu akazvarwa ari mutsvene. Whether anotuka wacho ane kwaakatobva, handiti. Saka ndofunga ndozvandongotendawo izvozvo kuti dai chechi yabatana, whether hatizivani, but dai tabatana. Tinotenda zvikuru kwazvo nenguva yamatipa tauyawo kwamuri, nekuti ndimi vataonawo muri munosvikika kuti tibvunzewo mibvunzo iyoyo uye tichibvunzawo neimwe yakanangana nemi. Tinotenda nenguva yamatipa paSlyMedia. Aiwa, tinotenda nemiwo, tinotenda vateereri. Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Chinhu chikuru ngatingonamatai mwari vekudenga vatichengete munguva yedenda riripo iri, tingoita zviri kudiwa kana kuti titeedzere mutemo uri kudiwa yacho, handitika. Mwari wokudenga atibatsire tichinamata, but ngatiteedzerei zvinodiwa, tinorarama, tinoenda kure. Tatenda. Saka isusu sechechi, iko zvino sechechi isusu kana kuti sababa namai tiri kutobatsira vanhu vane maissues ecovid, tichivanamatira zvinotodiwo pamweya, because tinogona kunongedzera covid bedzi, because wakaipa anogona kushandisa nzira yokuti covid iyo isisiri covid, and anogona